ndichinyanya kuda kumurumbidza e, zvikuru sei ndichitya kuti dzimwe dzenguva pane mashoko aizombotaurwa naPauro kuti handisati ndachibata chaivavarira nekuti aiziva kuti chero achiri munyama e, anything can happen nekuti anoziva zvemunhu mweya waMwari uri mukati memunhu. Haleluya! Iye munhu hapana chaanoziva. Saka ndoda kumutenda zvikuru ndichiti tendawo mukana wandinenge ndakwanisa kuwana kuti ndiushandise zvazvaanoda iye Mwari, ndichiti haleluya. E, ndichitendawo imi matenderwa kuti munge muri pane ino nzvimbo. Haisi mistake, haleluya. Ndogara ndichitaura kune hama kuti every time yatinoungana kudai haisi mistake. E, Mwari ane chinangwa. Saka nguva dzese dzatinowaniswa mukana mudiki diki wekuteerera shoko raMwari, ngatiushandisei nemwoyo unoda, ndichiti haleluya. Ndoda kutendawo hukuru hwese huri pakati pedu e, nevese vaorganiza e, chinhu chakadai kuti Mwari avaitire zvakanaka, kuti nguva iyoyi kana Mwari achitendera tirambe tichiiwaniswa zvakare, ndichiti haleluya. Saka ndoda kungoti e, ndibatirewo bhuku ya Deuteronomy chapter 16. Deuteronomy chapter 16, mundi ingoitangirai pa1. Haleluya. Pane nyaya yenge yakabatwa panapa manheru kubva pandakasvikawo pano. Haleluya. Paitaurwa nyaya yekusatsauswa, asi vanhu vachitaurwa nyaya yekusatsauswa kudaro, pane nyaya hombe, pane nyaya yakakosha, pane nyaya hombe yainge ichitaurwa ipapo kuna vaKorosi chapter kuna vaKorosi chapter 2, handiti? Ndoinge ichiverengwa panapa. Haleluya. Munganoibate henyu, asi ndichangoda kuti ndiverenge mutsara 1 ipapo tisati aenda hangu kutsamba yangu yandati ndivhurise. Haleluya. Pana vaKorose chapter 2 yenge ichiverengwa paya, ndoda kuti ndiverenge chapter vhesi inokwanisa kuita 16. Haleluya. Vhesi 16 pane bhuku yainge ichiverengwa usiku iri kuti, "Naizvozvo munhu ngaarege kuvapo nokutongai pazvokudya kana zvokunwa kana musi womutambo kana pakugara kwomwedzi kana pasabata. Izvi mumvuri wezvichauya, asi muviri ndewaKristu." Haleluya. Saka tikunzvauzanza hapana munhu anofanira kutongai pazuva resabata kana musi wokugara kwomwedzi. Izvi zvese izvi hanzi zvaive mumvuri wezvinhu zvakanaka zvaizouya. Hanzi zvinhu zvakanaka zvaizouya ndiKristu. Haleluya. Saka Kristu akazouya zvake. Haleluya. Hatikwanisi kuimba muchato kana pana anokwanisa kuimba muchato. Haleluya, haleluya. Ndosaka ndichiti nguva dzese tinofanira kutenda mukana watinenge tapiwa kuti tiushandise naMwari. Haleluya. Kana vatitendera todzidza. Haleluya. Todzidza ani hedu? Todzidza Kristu. Haleluya. Saka kuti tiverengerwe pa 16, itangirei pa 1. 16 dzaDeuteronomio. Yes. Musoro weshoko uripo, mitambo mukuru yegore rimwe nerimwe. Haleluya, haleluya. Saka tanzwa kuti Pauro ataura nenyaya yekuti tisati tatanga kuti tiwane foundation. Haleluya. Mitambo mikuru yegore nerimwe nerimwe, haleluya, yavakapiwa vana vaIsraeri. Haleluya. Saka ndoda kuti muchandiverengerawo muchimhanya. Haleluya. Asi ndoda kuzongoisamaraiza hangu. Haleluya. Tibude nemumvuri kuti zvaimboreve. Haleluya. Taverenga tsamba iyi, haleluya, tatonzwa kudhara kuti tsamba iyi wauri mumvuri. Haleluya. Asi toda kunzwa kuti mumvuri uyu waimbotaura nezvei. Haleluya. Pamusoro paKristu nechechi yake. Haleluya. Saka ndoda kuti mundiverengera mutungamiriri. Muchangoverenga muchimhanya. Haleluya. Pandinenge ndada kuti mumire, kana tanzi timire, tichamira, asi kana ndisina kuti mumire, munongoramba imi muchiverenga. 1 Rangarirai mwedzi waAbhibhi, udye paseka yaJehovha Mwari wako nayo, nokuti nomwedzi waAbhibhi Jehovha Mwari Unofanira kubayira Jehovha Mwari wako paseka yamakwai nemombe. Nepanzvimbo inotsaurwa naJehovha Mwari wako kuti ugarisepo zita rakepo. Usadya chingwa chisina kuviriswa pamwe chete nayo. Unofanira kuita mazuva manomwe uchidya chingwa chisina kuviriswa pamwe chete nayo. Ndicho chingwa chokutambudzika, nokuti wakabuda panyika yeIjipita nokukurumidza, kuti urangarire zuva rawakabuda naro paIjipita mazuva ose oupenyu hwako. Mazuva manomwe mbiriso haifaniri kutongoonekwa panyika yako yose, uye nyama yaunobayira pazuva rokutanga madekwana haifaniri kutongosara usiku hwose kusvikira mangwana. Haufaniri kubayira paseka mukati merimwe ramasuo ako aunopiwa naJehovha Mwari wako, asi nzvimbo ichatsaurwa naJehovha Mwari wako kuti agarisepo, ndipo agarisepo zita rakepo, ndipo paunofanira kubayira paseka madekwana kana zuva raovira, panguva yawakabuda nayo paIjipita. Haleluya, haleluya. Saka hanzi mitambo yegore nerimwe nerimwe. Haleluya. Saka tabuda nemutambo wekutanga, mutambo wakanzi mutambo uyu ndewepaseka. Haleluya. Asi ndoda kuti munyatsonzwisisa. Manzwa here kuti paseka chii? Paseka yainzi inobayiwa. Haleluya. Saka kureva kuti gwai ndo rainzi paseka, mufundisi wangu, handiti? Gwai ndo rainzi chii? Paseka. Haleluya. Asi paseka yacho yazotaurwa futi, kana uchidya paseka iyoyo, hanzi pane nyaya dzinofanira kunge dzichiwanikwa pamazuva iwawo. Panofanira kunge uchidya chingwa chisina kudii? Kuviriswa. Haleluya. Pauchadya gwai, unofanira kuridya nechingwa chisina kudii? Kuviriswa. Haleluya. Asi izvi hanzi munenge muchizviitirei chii, vana vaIsraeri? Hanzi pamuchadya paseka iyi, haleluya, nezvingwa zvisina kuviriswa, haleluya, hanzi uchange uchirangarira mabuditsirwo akaitwa musi wakabuditswa kuIjipita. Haleluya. Nyaya yeIjipita tamboinzwa ichiparidzwa madekwana anaya, haleluya, kuti Ijipita yaiparidzei. Haleluya. Asi toda kuti ndimboitsanangura zvishoma. Haleluya. VaIsraeri vakanzi vadye paseka vachirangarira musi wavakaburitswa chi Ijipita. Haleluya. Namusiwa tinorangarira kuti musi wavakaburitswa kuIjipita kuna Exodus, haleluya, pakanzi vabayire, vakabaya gwai saizvozvi, vakanzi vaise magonhi, ropa pamagonhi, handiti? Kuti pachauya mutumwa, inonzi Passover, handiti? Pachauya mutumwa achidarika, akaona chete pane ropa chete, anobva adii? Anobva adarika. Asi pane ropa, tinoona kuti pakave nekuchema kukuru mukati meIjipita, nokuti pasina ropa mutumwa akauraya matango ese, handiti? Saka kwakanzi ndokubuda kwavakazokwanisa kudii? Kuita. Haleluya. Asi pane chimwe chinhu chandoda kuti murangarire. Haleluya. Kuti vana veIjipiti vazobuda neropa iri repaseka rinova gwai, haleluya, pane zvimwe zvai zvambozama kuitwa kuti vabude. Farao haana kuvatendera kuti vabude. Akazongovatendera kuti vabude chete musi wakazoitwa nyaya yegwai rinova paseka. Haleluya. Ndo chete chiratidzo chete chakazoitwa chakati aiwa, Farao akabva adii hake? Akabva asarenda. Haleluya. Ndosaka muchinzwa kuchinzi Mwari akuramba achivarangaririsa kuti rambai muchibayira paseka iyoyo, nekuti pamune muchiirangarira, mune muchiranga, pamune muchibayira, munenge muchirangarira mabudisirwo amakaitwa muchi muIjipita. Haleluya. Saka ndichatenderwa hangu, kana ndakwanisa kutenderwa, kuti ndigotsanangurawo kuti right, isusu paseka yedu chii, plus isusu kuIjipita kwedu ndekupi kwatakadii, kwataburitswa. Haleluya. Tanzi isusu uyu waiva uri mufananidzo wezvinhu zvakanaka zvaizodii hazvo, zvaizouya. Asi zvinhu zvakanaka zvakatozouya, handiti? Saka kureva kuti isusu hatichaita paseka iyi, handiti? Asi tichada kuziva kuti paseka yedu isusu yatakabayirwa ndiani, plus isusu takufamba, marangariro atakuita iko zvino akamira sei. Haleluya. Ndanzwa kuchinzi panapa namufundisi panapa, tichatozomwedura chingwa. Hameno kuti vachazviitawo rini, asi patichachimedura ipapo tichange tine kunzwisisa kwakakwana kwekuziva kuti chingwa chatikumedura ichi, zvakambofamba sei. Haleluya. Chiverenga ichi cheda. Unofanira kutsaura, unofanira kuibika nokuidya panzvimbo ichatsaurwa naJehovha Dzokerai Mwari wako. Dzokerai pa4, sorry. 4. Mazuva manomwe mbiriso haifaniri kutongoonekwa panyika yako yose. Saka hanzi 7 days pamunenge muchidya paseka iyi, haleluya. Hanzi pane 7 days dzekuti mbiriso haifaniri kunge iri chi iripo pamasuo ako, haleluya. Saka ndoda kuti nditsanangure ipapo, haleluya. Muchaona kuti ma7 days iwawo achawanda, mufundisi. Ma7 days iwawo achawanda, muchaonzwa kumberi, haleluya. Asi ndoda kuti mubva maziva kuti pamuchanzwa pachitaurwa nyaya dze7 days, haleluya, 7 days dzaimirirei, haleluya, tisati tatombobata nyaya yembiriso, haleluya. Mukangonzwa paringonzi 7 days, haleluya, mukanzwa futi panzi gwai, haleluya, gwai isusu ratakabayirwa, vaKorinda achitaura, haleluya, kunonzi paseka yedu yatakabayirwa isu ndiJesu ani? NdiJesu Kristu, haleluya. 7 days dzikutaurwa inzi kuti kana muchidya paseka iyoyi futi, haleluya, 7 days idzodzo dzichitaurwa futi, tinoona Kristu ane vakomana vadzidzi vake, uri musi wesabata, haleluya, vakapinda mukati memunda vachida kutemha ura kuti vadye. Timu rikavava rikati, "Ko munozviitirei izvi? Zuva resabata takanzi tirichengetedze rive dzvene, hatibate chunhu." Jesu akapindura futi akati, "Ishe wesabata ndini," handiti? Kureva kuti 7 days idzodzi dzaitaurwa ndiye futi Jesu Kristu, haleluya. Saka tikubata, tinobva taona kuti nyaya dzese idzi, haleluya, 7 dzaitaurwa kunzi 7 days mbiriso haifaniri kuonekwa, takatenda kuna Jesu nekuti hanzi ndiye paseka redu, handiti? Saka tikunzi isusu musi watakatenda isusu muNew Testament ino, takatopinda musabata raKristu, haleluya. Takatopinda mu7 days dzani? DzaKristu, haleluya. Saka 7 days dzaKristu takadzipinzwa nei? Takadzipinzwa musi Kristu waakadii? Waakaroverwa pamuchinjikwa, rinova ndo gwai redu isusu, handiti? Saka isusu takatobayirwa gwai, saka tiri papaseka mazuva ese upenyu hwedu. Kubva musi wawakatenda ukabhabhatidzwa, wave papaseka raKristu, haleluya. Saka papaseka raKristu tiripo sei? Pakunzi kana wapinda muna Kristu, 7 days ndiye Kristu because wave maari. Saka hanzi hapafaniri kuonekwa mbiriso, haleluya. Mbiriso akamboitaura futi yemuridzi Kristu kuti mbiriso, chenjerai mbiriso yevaFarisi. Vadzidzi vakabvunzana kuti, "Ah, kweindava asi hatina kuuya nezvingwa here?" Akati, "Aiwa, mbiriso idzidziso dzakatsauka dzevaFarisi," haleluya. Saka isusu kana tave muna Jesu Kristu, hanzi pane chinhu hani chatofanira kuchenjera, idzidziso dzakatsauka. Patinoungana pese, dzidziso dzakatsauka dzifanira kunge dziripo pakati pani? Pakati pedu, haleluya. Saka mbiriso idzidziso dzakadii? Dzakatsauka, haleluya. Saka kana tiri muna Kristu, tave muNew Testament Church saizvozvo, haleluya, pane chinhu hwani chatofanira kutichenjerera, ndechekuti patinoungana kudai, haleluya, tinofanira kuchenjera mbiriso yechi yevaFarisi, haleluya, haleluya. Verenga here. 5 Haufaniri kubayira paseka mukati merimwe ramasuo ako aunopiwa naJehovha Mwari wako, asi panzvimbo ichatsaurwa naJehovha Mwari wako kuti agarise zita rakepo, ndipo paunofanira kubayira paseka madekwana, kana zuva rovira, panguva yaukabuda nayo Ijipita. Unofanira kutsaura unofanira kuibika nokuidya panzvimbo ichatsaurwa naJehovha Mwari wako. Fume mangwana unofanira kudzokera kumatende ako. Unofanira kudya chingwa chisina kuviriswa mazuva 6. Pazuva rechinomwe unofanira kuita ungano huru kuna Jehovha Mwari wako. Usabata mabasa nawo. 9 Unofanira kuverenga mavhiki manomwe, Mavhiki manomwe, yes. Kubva panguva yaunotanga kukohwa zviyo zvigere kukohiwa. Unofanira kuverenga mavhiki 7. Zvino uitire Jehovha Mwari wako mutambo wamavhiki, uchiuya muruoko rwako nechipo chokuda kwako, uchipa zvawakaropafadzwa naJehovha Mwari wako. Haleluya. Tave pamutambo wechipiri, haleluya. Tave pamutambo wechipiri, haleluya, nekuti mufambisi anogona kuzotadza kuverenga, haleluya. Mitambo iyi yakazenge yave 3, haleluya. Pane mutambo wataurwa wekutanga, mutambo wepaseka, handiti? Apa vave pamutambo wemavhiki, haleluya, waizonzi nevamwe mutambo wematumba, haleluya. Pozoita mutambo wePentekosta, mutambo wekupedzisira wekupera kwegore. Haleluya. Mitambo iyi yakazove 3. Haleluya. Asi ndenchida kuti ndiitsanangure zvishoma, mufundisi wangu, kuti mitambo iyi, ndatsanangura mutambo wePaseka, handiti? Kuti mutambo wePaseka tinotoutamba every day, because paukurarama zuva rimwe nerimwe kubva musi wawakatenda, wakatopinzwa mupaseka yani? YaKristu. Haleluya. Saka ukutorarama uri mupaseka every time. Haleluya. Patinoungana panapa, handiti, pane nyaya yekumedurwa kwechingwa, unova mutambo watakazosiyirwa isusu naKristu, handiti, anova paseka yedu, handiti? Akati mugare muchiita izvi muchidii? Muchindirangarira. Haleluya. Saka izvozvi nhasi tatoungana ino panapa, haleluya, panzi tichenjere mbiriso yevaFarisi. Saka tinofanira kuchenjera dzidziso dzakadii? Dzakatsauka. Haleluya. Because kana taungana kudai izvozvi, ndamira pamberi penyu, zvandichadzidzisa panapa, make sure kuti hadzisi dzidziso dzakadii? Dzakatsauka. Haleluya. Kana dziri dzidziso yechokwadi, tikutomedura chingwa, tikumedura muviri wani? WaKristu. Haleluya. Kureva kuti tikuita chi paseka. Haleluya. Because paseka handi paiurayiwa paseka, yaiurayiwa gwai. Haleluya. Saka isusu takazonzi isusu tigare tichiita izvi tichimurangarira. Haleluya. Iye akafa pamuchinjikwa, asi kwakanzi tigare tichiita futi izvozvo tichimudii? Tichimurangarira. Haleluya. Kureva kuti tinenge tichimedura muviri wani? Wake. Haleluya. Kumedura muviri, haleluya, tinenge tichiita example yechi? Yepaseka. Haleluya. Saka pamutambo tinozoita mutambo wechipiri wataurwa, haleluya, mutambo wematumba. Haleluya. Dumba tikada kuti tiri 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 tiritsvage, haleluya, tinoona kuti dumba ndiwo mutumbi watakagara mauri, mufundisi. Haleluya. Tinotori mudumba izvozvi. Haleluya. Saka kuti every day uri mudumba. Haleluya. Asi mudumba iri manje, haleluya, ndo rakataurwa rino. Ndosaka muchiona kuti iri kuita kunge continuous kubva musi wepaseka kusvika pamutambo wemavhiki, pamitambo yematumba. Haleluya. Uchaona kuti inoita continuous. Vana vaIsraeri vaiva vasina zororo. Vana vaIsraeri vava vasina chi zororo. Every time vaigara vari pamutambo. Vakabva pamutambo wepaseka, vakupinda pamutambo wemavhiki, vachibva pamutambo wemavhiki, vakuenda pamutambo yematumba. Haleluya. Kusvika gore rese radi rapera. Mwari akamake sure kuti vanofanira kunge vari busy. Busy iyoyo yaita kuti vachigara vachirangarira chi? Mwari wavo. Haleluya. Saka ndoda kuti niverenge, mufundisi, kusvika masvika pandoda kuti musvika. 9 Unofanira kuverenga mavhiki manomwe kubva panguva yaunotanga kukohwa zviyo zvigere kukohwiwa. Unofanira kuverenga mavhiki manomwe. Zvino uitire Jehovha Mwari wako mutambo wemavhiki, uchiuya muruoko rwako nechipo chokuda kwako, uchipa sezvawakaropafadzwa naJehovha Mwari wako. Uchiuya nezvawakaropafadzwa naMwari wako. Haleluya. Unofanira kufara pamberi paJehovha Mwari wako, iwe nomwanakomana wako nomwanasikana wako, nomuranda wako nomurandakadzi wako, nomurevhi uri mukati masuo ako, nomweni nenherera nechirikadzi vagere pakati penzvimbo ichatsaurwa naJehovha Mwari wako kuti agarisepo zita rake. 12 Unofanira kurangarira kuti iwe wakanga uri muranda panyika yeIjipita. Unofanira kuchengeta nokuda Nokuita. Unofanira kuchengeta nokuita izvi zvakatemwa. Haleluya, haleluya. Saka mukuona kuti pese nyaya hombe yavari kungorangaridzwa ndeyekuti izvi zvese izvi, haleluya, ukuzviita uchifanira kurangarira kuti wakaburitswa kupi? Ijipita. Zvese zvavari kuita izvi, vanenge vachirangarira kuburitswa kwavakaitwa kupi? Ijipita. Haleluya. Saka panapa isusu, ndaitaura nehama ndikati kana tati isusu hatina kuburitswa kuIjipita yepanyama semaburitsirwo akaitwa vana vaIsraeri, haleluya, asi isusu tine Ijipita yatakaburitswa. Haleluya. Ndambonzwa hama dzichiitsanangura, haleluya, kuti isusu Ijipita yatakaburitswa kuzvivi kwatakaburitswa, handiti? Because munhu wese ari kunzi akazvarwa ane chivi chaAdhamu, handiti? Saka hapana munhu asingaburitswe kuIjipita. Haleluya. Whether wenge uchiita kunge wakarurama hako, usingapombi, usingaite sei, asi munhu wese akazvarwa nechivi chani? ChaAdhamu. Saka chivi chaAdhamu ichocho icho, haleluya. Ndo chikutotiita mutadzi munhu wese achizvarwa. Haleluya. Kureva kuti munhu wese akunge ari muIjipita. Haleluya. Saka musi iwo unotenda kana waparidzirwa vhangeri rechokwadi, ukuburitswa muchi muIjipita. Haleluya. MuIjipita ukuburitswa sei? Ukuburitswa neropa regwayana. Haleluya. Vana veIsraeri vakaburitswa neropa remakwai, handiti? Asi isusu takaburitswa neropa rechi regwayana. Haleluya. Ropa regwayana, transaction yacho ikuzouya kwatiri sei? Ikuzouya kwatiri uri mweya, handiti? Because kukunzi pane paakada kumbotsanangura nyaya yomufundisi, vanhu vachinzi, "Asingadyi nyama yangu nekunwa ropa rangu haana kufanira ini." Vanhu vakati, "Ane mweya wakaipa. Ah, zvaari kutaura izvi." Vakabva vadzokera kusure, achibva atotsanangura ipapo kuti, "Shoko iri rinokugumburai here? Handiti nyama haina maturo, asi mweya ndo unodii? Unoraramisa." Haleluya. Nekuti aiziva kuti nyama yake vanhu vachazoidya sei? Vachazoidya in the way of spirit. Haleluya. Because achazenge aroverwa pamuchinjikwa, nyama yake yarohwa. Haleluya. Yarohwa, itransaction iyo yaitirwei? Yaitirwa kuti pazova nechi? Nemweya. Mweya wake waakanga achitaura kuna naJohn kwese uko. Haleluya. Akati, "Zviri nani kuti ndiende. Kana ndaenda, Baba vachazokutumirai Mweya Munyaradzi, nekuti handikusii muri chi muri nherera." Haleluya. Kureva kuti nyama yake yaifanira kuurayiwa, handiti? Pobuda mweya. Mweya kana wazouya, ndo uchazovatungamirira, ndo wakazotitungamirirawo nesuwo takange tisiri nyaya dzechipikirwa idzi. Haleluya. Akanga aitaura futi nyaya iyoyo, akati, "Nyaya dzese dzandinoda kuita panapa, ndine ndoda kuti ndive mufudzi weboka 1. Imimi vaIsraeri, kune mamwe makwai futi asiri edanga rino. Haleluya. Kana ndaita nyaya dzandinoda kuita, ndoda kuzoti ndozoatora imimi muri pano neiwawo makwai iwawo, ndoaita mufudzi weboka chi 1." Haleluya. Mufudzi weboka 1, ndichazofudza sei hwai dzangu? Ndichazodzifudza in the name nemweya. Haleluya. Ndichazozifudza nechi? Nemweya, handiti? Kana ndaroverwa pamuchinjikwa, ndichauyisa Mweya Mutsvene. Anenge atenda muzita rangu, haleluya, achanzi mwanakomana wani? WaMwari. Haleluya, haleluya, haleluya. Pane chimwe chinhu chandoda kutsanangura, hama dzangu. Haleluya. Munoona mirayiro iyi, mufundisi, ichipiwa vana vaIsraeri, haleluya, yaita kunge test. Haleluya. Asi Mwari ane plan yaaita, because mukada kurangarira murayiro iwo usati wapiwa vana vaIsraeri, haleluya, Pauro achitaura anotaura kuti Mwari akanyora vanhu vake mubhuku yeupenyu nyika isati yafomwa. Haleluya. Asati aita kana anything, vanhu vese havasati vauya, hanzi bhuku yeupenyu yaiva yakanyorwa kudhara. Haleluya. Chinozondishamisa ndechekuti anyora kudaro, anobva pavanhu murayiro. Haleluya. Asi murayiro iwawo unokwanisa kuponesa vanhu, handiti? Saka Kristu akuzonzi auya, haleluya, inyaya yekuti vanhu vazokwanisa kuita zvinoda Mwari. Haleluya. Nekuti anozotaura kuna Jeremaya achiti, "Mazuva achauya andichaita sungano itsva isina kufanana neyandakaita namadzibaba. Haleluya. Ndichazonyora mirayiro yangu pahana dzavo." Haleluya. Saka sei ndikutaura nyaya iyi? Haleluya. Unoona, tikataura nyaya yechivi, hama dzangu, haleluya, vanhu haana, munhu akasikwa nenyama, masikirwo akaitwa so, haleluya, haana mbokwanisa kunge akafadza Mwari, ende haakwanise futi kufadza Mwari. Haleluya. Ndo nyaya yakauyira Kristu, hama dzangu. Haleluya. Ndo nyaya yakauyira ani? Kristu. Haleluya. Sei ndikutaura chinhu ichi? Haleluya. Unoona, tinogona kutaura, haleluya, kuti chivi ndo chinokuparadzanisai naMwari, chivi chamukuita ndo chinokuparadzanisai naMwari. Haleluya. Ungave uri panapa, haleluya, haleluya, nekuti vanhu vanofanira kunzwisisa kuti Mwari anoparata sei nevanhu. Uri wega haukwanisi kukuda chivi. Uri wega futi haukwanisi kufadzani Mwari. Haleluya. Saka kukuzonzi ndo nyaya yakavinga Kristu kuti aroverwa pamuchinjikwa, paiti transactions yeMweya Mutsvene. Kana Mweya Mutsvene waiye Kristu, anova ndiye Kristu, haleluya, kana azove mauri, haleluya. Ndiye achakutungamira muzvokwadi inoda Mwari. Haleluya. Ndiye achakutungamira kuti ukunde chii? Ukunde chivi. Haleluya. Saka uchazoona kuti uri wega mararamire awaimboita uchiri kuIjipita. Haleluya. Chinova ndozvazvarwo wakaitwa. Haleluya. Nekunge wazoburitswa muIjipita nguva yawakatenda ukabhabhatidzwa ukagamuchira mweya watiri kutaura nezvawo, mararamiro ako anenge asiyana. Handi mukuona manje mararamiro ako anenge adi asiyana. Haleluya. And ndinogara ndichipa example yekuti vamwe taive tiri zvidhakwa, takange tichitodhakwa chaizvo. Haleluya. Tichidhakwa kudaro, mufundisi wangu, taitodhakwa tisingadi. Mukunzwisisa zvandiri kutaura? Tichida kurega doro racho, handiti? Asi chinoregesa doro ichocho chachisimo, saka rai risingaregedzeki. Kune vanhu vakuita chipfambi. Haleluya. Mukanyatsogara navo pasi, haleluya, vachiita chipfambi ichocho, vanokudza kuti chipfambi ichi handitooni kuchiita, kana ukataura navo zvakanaka. Asi chinoita kuti chipfambi chiregedzeke hachisati chave maari, hachiregedzeki. Kana mweya waKristu wati kuparidza panapa, kana wada, because anotaura kuti hamusirimi makandisarudza, asi ndini ndakakudii. Kana iye Kristu ada, haleluya, musi waanokudana, haleluya, ndiye ndiwo musi waachaisa mweya wekuti chipfambi chikusemedza. Haleluya. Ore kuti paunenge woda kuita chipfambi, haleluya, ave anokudzora kuti usapinde muchipfambi. Haleluya. Ndiye anoisa mweya wekuti ukaona maturuzi emurungu, haleluya, akarasa muswe, haleluya, achakuudza kuti maturuzi awo haasi wako. Haleluya. Kana waimbobva une maturuzi emurungu, uchaona maturuzi emurungu wakukwanisa kwasiya ariko. Haleluya. Uchaona kutaura chako chaiko, haleluya, wakukwanisa kutaura zvinoratidza kuti wave neKristu ari mauri. Haleluya. Ndosaka Pauro, mainzwa mufundisi achitaura kuti handisirini ndinorarama, asi ndiKristu akurarama mandiri. Haleluya. Pauro aiva ari muurayi. Haleluya. Aitouraya noti zvimwe zvese zvatinotaura izvi. Handifungi kuti pane munhu angapikisane nesu kuti chitadzo chikuru chekuuraya shuwa ndo the last extent. Haleluya. Ndopai pane nzvimbo yaive noPauro. Haleluya. Asi musi waakapenyerwa nechiedza chatiri kutaura nezvacho chinonzi Kristu, haleluya, haana kumboudzwa kunzi uya kuno nemapanga ako. Akangoregedza automatically. Haleluya. Akangoregedza kuuraya chi automatically. Haleluya. Pane pamwe paakatotaura kuti ini hakuna munhu handinawo andine mhosva naye. Munozati izvi aizvitaura kune vanhu vane hama dzaakauraya, kuti hakuna wandine mhosva nani naye, akandidana kana akandiregerera, zvakadii? Zvakakwana. Haleluya. Waiuraya, waiita zvese, waibvisa nhumbu, waiita zvese zvawaiita, haleluya, musi waunogamuchira Jesu, haleluya, unobva waregererwa zvese izvozvo. Haleluya. Kana waregererwa, hauchadzokera kwazviri. Haleluya. Nekuti vana Pauro havana kuzombobvira vadzokera futi kupi? Ikoko. Haleluya. Matsamba aya, vana Pauro aiuraya zvine matsamba. Haleluya. Aiva asingangourayi chete, aiuraya zvekuti kana auraya, haleluya, hurumende yenyika yaitotenda. Haleluya. Unoona masoja, zvakaita masoja, masoja akaenda kuhondo akauraya vanhu, haleluya, hapana vari muchisoja imomo vanopiwa mhosva, nekuti kuuraya kwavakaita is on the line of duty. Zvakatosainwa nehurumende kuti musoja tikamuemploya, basa rake nderekunouraya vanenge vasingawirirani nezvikuita chi hurumende. Ndo basa raive rirani raPauro. Saka Pauro pamurayiro wechinge tichitaura, wechinge tichitaura ukunzi murayiro wavo usingaponesi, hatisisiri pasi pemurayiro. Murayiro iwowo, haleluya, Pauro achiuraya vanhu zvaitotenderana. Mukunzwisisa? Asi musi waakazopenyerwa nechiedza, haleluya, akati izvozvo izvo ndakazviona zviri marara. Haleluya. Nekuti matsamba iwawawo akatoapiwa agraduate, apasa, akatoenda kuchikoro ichocho. Achitaura aponeswa, anozoti hanzi izvozvo zvese ndakazviedza marara nekuda kwaKristu Jesu. Haleluya. Kristu Jesu amudana, akazoti chiuya iwe unditevere, uparidze ukuru hwangu. Haleluya. Ndosaka wainzwa achitaura kuti ndakaparidza usiri uchenjeri hwenyika asi uchenjeri hunobva kudenga. Haleluya. Nyika yakanga yakumuona akapusa oro yakanga yakumuona achinge munhu anopenga, asi pamberi paKristu ariye munhu ari chii? Ari right. Haleluya. Saka ndechida kutaura hama dzangu ndikati chivi chenyama inoyi, haleluya, hachikundiwe nekufunga kwako oro nekuda pressure yako. Haleluya. Chinokundwa chete kana Kristu akuitira nyasha. Haleluya. Ndo zvatinopfugamira tichinamata izvozvo izvo. Handi munoona takatenda, ndikuona kuti tiri muno vakawanda, ndikuona kunge takatenda, handiti? Saka chatinofanira kupfugamira, mukuona zvimwe zvese zvatinotsvaga zviya zviya hazvina basa. Zvatinofanira kupfugamira tichitenda chaizvo chaizvo kana kukumbira chaizvo chaizvo, haleluya, ndezvekuti Kristu aite kuda kwedu matiri. Haleluya. Atinzvengese. Haleluya. Nekuti pane chimwe chivi chatinotadza tisingazive kuti tatotadzira Mwari. Mukunzwisisa? Asi izvozvo izvo uchazozviziva chete kana iye Mweya Mutsvene ari munani. Ndosaka wakaona kuti hakuna anoziva zvemunhu kunze kwemweya wemunhu ari munani. Handi munoona? Anoziva chete standard inodiwa naMwari ndiye Mwari wake. Sure. Haleluya. Amen. Ndosaka akati right. Pana pambotaurwa nyaya yekuti hanzi kudhara shoko rakanga riri kuna Mwari, shoko rakanga riri Mwari, shoko rikazochinja rikave munhu. Haleluya. Amen. Kureva kuti iye Kristu, haleluya, ari Mwari, haleluya, akazouya akachinja akaita munhu, haleluya, akazvidukupisa. Chinangwa chake, haleluya, chaichiri chekuda kuti azokwanisa kugara mumunhu, nekuti munhu ari ega haakwanisi kumufadza. Haleluya. Saka transactions yemweya mutsvene iyi, munoona zita rekuti nyasha, mufundisi nehama dziri panapa, ndoda kuti ndizame kuritsanangura zuva ranhasi. Amen. Ndo dzinonzi nyasha idzodzo. Nyasha chete kuregererwa zvitadzo zvako. Haleluya. Iwewe uri one mufundisi, woregererwa zvitadzo zvako, wokwanisa kunzwisisa zvinoda Mwari, wokwanisa kurarama standard inoda Mwari. Ndo dzinonzi nyasha idzodzo. Ndosaka muchiona kuchinzi New Testament munopindwa nechi nenyasha. Handi mukuona manje? Inopindwa chete nechi nenyasha, nekuti hazvisi kuzobva kuna anoda kana anodi anomhanya, kuri kungobva chete pakuitirwa nyasha. Saka neimwe nhingini nyasha ifavour, handiti? Takapinzwa nefavour muNew Testament. Haleluya. Izvozvi vamwe vachirara vachidhakwa nezuro, vamwe izvozvi izvi vari kumafaro. Haleluya. Asi iwewe wakasarudza kuuya panapa kuti urare uri panapa, haleluya, nehama dzinoita kunge dzakazvidzika kudai, muchidzidza nezveukuru hwani hwaMwari. Ndo nyasha idzodzo. Haleluya. Nekuti vamwe variko vari kumafaro, asi havakwanisi kuuya ipo panapa nenyaya yekuti havana kuitirwa nyasha idzi. Kune vamwe izvozvi so vari kuita zvinosemesa, noti nenyaya yekuti vanoda, asi nenyaya yekuti havana kuitirwa nyasha. Asi iwewe wakaitirwa chi nyasha, hama dzangu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Tichada kungoti ndinoverengerwa vhesi 1, pane imwe nhingi yandoda kuti mufundisi aende angondovhara tichigara. Une simba rinoshamisa. Haleluya. Totenda mutungamiri, totenda mutungamiri. Haleluya. Amen. Munoona patinoimba, mufundisi, ndaimbotaura ndikati Mwari achititungamirira zvedu. Haleluya. Amen. Pane dzimwe dziyo dzatinofanira kuti dzimwe dzacho tichiita tichibvisa. Haleluya. Dzimwe dzacho dzidzo unoona tikawana nziyo mbiri nhatu dzatinoimba, haleluya, dzichirumbidza wedenga. Haleluya. Zvakafanira zvakadaro. Haleluya. Ndenge ndichitaura nyaya yekuti unogona kutadzira Mwari usingazivi. Haleluya. Munoona patinoimba papa pane dzimwe nziyo zvedu zvekuti kana Mwari atitungamirira zvakanaka-naka, haleluya, pane dzimwe nziyo dzekuti unotoona kuti taitombomhura Mwari tichiti tiri kuimba tichimhura chi Mwari. Maonawo here nziyo yaimbwa panapa? Haleluya. Amen. Hanzi makakomborwa zvenyu. Haleluya. Zvende ndichitaura zviya zviya kuti makaropafadzwa zvenyu vanonamata Mwari. Haleluya. Ndo inonzi blessing. Haleluya. Ndo inonzi ropafadzo. Haleluya. Inobva inouya negrace of God. Haleluya. Amen. Nekuti ukazvitarisisa Mese imimi makadanwa nenzira dzakasiyana siyana. Asi ndoda kuti umbozvirangarira kuti kwawakabviswa ikoko, dai usina kubviswa ikoko, dai uri pano. Haleluya. Unoona Dzimwe dzenguva ndoona vanhu vachizonetsana nemaprofita nemadzi vanonzwa zvemweya panapa. Dzimwe dzenguva inyaya yekusanzwisisa. Haleluya. Mwari haana formula yevanhu. Haleluya. Mwari anoita zvinhu zvaanoda nezvaanoda. Haleluya. Usati zvakamboitwa paya paya ndozvinofanira kuitwa pano. Haleluya. Ndosaka Mwari akataura kuti hanzi mifungo yenyu nendangariro dzangu hanzi distance yacho kusiyana kwazvakaita ndepano pasi nedenga. Haleluya. Saka maplaniro aMwari nemaplaniro enyu imimi, haleluya, akasiyana. Mwari anogara ari kumberi kwenyu, imi munofanira kunge muchingotevera. Asi kana wave mweya waMwari, haleluya, hazvikunetsi. Haleluya, hazvikudii, hazvikunetsi. Saka munoona patakabviswa eh, nepatiri, munoona panapa, munotoona dzimwe nguva Mwari achitoti mweya waMwari uchitoprofita pano eh, kuti ahama pane zvakaipa zvakati zvakati eh, zvinge zvichida kukwira, asi Mwari ataiwa kana zvatidai Mwari akuzvidii akuzvigadzirisa. Haleluya, anenge achida kungokuchenjedzai chete. Haleluya. It doesn't mean kuti Mwari anotadza kuzvi anogona kutadza kugara atozviregedza kuti zvisaitika. Haleluya. Zvimwe zvezvinhu zvinotoprofitwa zvotoitika kwauri. Haleluya. Asi chinenge chichida kuti chiitike. Haleluya. Mwari anenge achida kuti akudzwe mauri. Haleluya. Ndati kwawakabviswa kwanga kusina chiprofita. Haleluya. Ndikuti iwewo kwawakabviswa dai usina kubviswa ukaiswa kuno kunotova nechiprofita chawakunokunena nhasi kuti a chiprofita eh, dai chayafamba so. Haleluya. Kwai utori kwai usitorina chiprofita chacho. Haleluya. Zvekuti dai Mwari akakusiya uri koko. Haleluya. Dai wakangoparara uri koko. Zvimwe dzenguva dai wakatoparara uri koko. Izvozvi nhasi dai usiri pano. Haleluya. Saka unofanira kuti dzimwe dzenguva ukanyatsogadzikana wozvifunga. Haleluya. Ukauya panapa you don't have to complain. You don't have, ini handicomplain hama dzangu. Unoona ini nehama dzangu handicomplain kana ndiri kuno. Haleluya. Zvandirika ndogutsikana nazvo. Dzimwe dzenguva ndikasagutsikana ndinodzokera pamberi paMwari ndoti Mwari ndiregerere kuti ndigutsikane. Haleluya. Nekuti zvamakatondiitira so far ka it's enough. Hapana ane kodzero yekunge ane zvaanazvo pamuri mese apo. Hapana kana ane kodzero yekunge anazvo zvaanazvo izvozvo. Zvaunazvo izvozvo zvaunotawo eh, Mwari andirasa. Izvozvo izvozvo kaizvo hautomborina kodzero yekunge unazvo. Haleluya. Unofanira kutenda Mwari neevery situation. Especially hangu inini tendai Mwari nepamakauyiswa pavhangeri yechokwadi. Haleluya. Haleluya. Mfundisi ndiendere kuna ndiendere kuna vaKorinte. Korinte 1:5. Yes. 1:5 Aiwa, Vakorinte. vaKorinte 5. Vakorinte 5. Yes. 1:5. Yes. Tanga pa 1. Yes, thank you. Mazwi makuru Pauro unorayira Korinte pamusoro poupombwe. 1 Vanhu vose eh, vanhu vose vanoti upombwe huripiko pakati penyu? Uripo. Eh, vanhu vose vanoti upombwe huripo pakati penyu. Upombwe hwakadaro husingazikanwi kunyange pakati pavahedheni. Eh, kwokuti mumwe unogara nomukadzi wababa vake. Eh, munozvikudza, munozvikudza, munozvikudza. Hazvizaiva nani here basa iri kana alright 2 verse munozvikudza hazvizaiva nani here kana makachema kuti uyo wakabate basa iri abviswe pakati penyu nokuti ini zvirokwazvo kunyange ndisipo nomuviri asi ndiripo hangu nomweya. E, ndatotongesa uyo wakaita chinhu icho e, ichi sendinenge ndiripo nemi makaungana pamwe chete nomweya wangu nezita raShe Jesu Kristu nesimba raShe wedu Jesu Kristu kuti munhu wakadai aiswe kuna Satani nyama iparadzwe kuti mweya uponeswe pazuva raShe 6 E, kuzvirumbidza kwenyu hakuna kunaka. Ko hamuzivi kuti mbiriso shoma Jesu. Haleluya. Haleluya. Sure. Ah, mambonzwisisawo pabva nyaya yaPauro. Haleluya. Mambonzwisisawo pabva nyaya yaPauro. Ndoda kuti handisi kuda mufundisi, ndoda kuti tibate nyaya iyi tiise pamweya. Haleluya. Ndoda kuti tibvise nyaya yenyama tidzokere pamweya. Haleluya. Pauro ataura nyaya yemuchinda aita upombwe. Haleluya. Ndo nyaya yaita kuti asvike patazosvika izvi. Haleluya. Asi kukunzi upombwe uyu upombwe usina kubvira waonekwa pasi pedenga. Haleluya. Upombwe hwekuti kwanzi munhu anorara nemukadzi wababa vake. Haleluya. Asi haana kuti mai, hanzi munhu anorara nemukadzi wababa vani vake. Haleluya. Saka kureva kuti mukadzi wababa, otherwise ndimai vake or dzimwe dzenguva amen ndimainini, whatever. Haleluya. Asi mukadzi wani? Wababa. Haleluya. Saka azotaura nyaya yekuti munozvirumbidza, pane nyaya dzamukuita ipapapa. Haleluya. Asi munhu akadaro better kuti abviswe pachechi. Haleluya. Nekuti akaramba ari pachechi achasvibisa chi chechi yese, nekuti mbiriso shoma inosvibisa chi bundu rose. Kureva kuti munhu yaari one dzaakaita idzi, haleluya, akaramba ari pachechi, haleluya, kureva kuti chechi yese ichanzi chechi iri paya paya ichechi yeupombwe, handiti? Saka better kuti iyeye abviswe, haleluya, kuti chechi irambe iri chi iri protected. Haleluya. Asi ini nyaya ndoda kutaura haisi nyaya yeupombwe panyama. Haleluya. Munoona kwazosvika nyaya, mufundisi, ndekwekuti hanzi isusu paseka yedu yatakabayirwa ndiJesu Kristu. Haleluya. Saka ndoda kuti muone kuti pane zvaitaurwa naPauro zvimwe zvisinganzwisisiki. Haleluya. Asi kana mave mweya munozvinzwisisa. Haleluya. Nyaya idzodzi dzakanzwisiswa even naPeter. Peter akatotaura kuti pane tsamba zhinji dzakanyorwa naPauro, haleluya, dzekuti dzine zvimwe zvikukutu, haleluya, zvekuti zvikukutu zvacho vamwe vanotozviminamisa, haleluya, vakasvibirwa nemweya wenyika ino. Haleluya. Kuda kuti Pauro ari Peter ari muapostori akatonzwisisa kuti matauriro aPauro akawanda acho, haleluya, zvimwe zvacho hazvitonzwisisi. Haleluya. Asi kana mave nemweya waMwari, haleluya, unofanira kunyatsogara pasi monzwisisa kuti Pauro aida kumboedza kuti chii. Haleluya. Saka muri kuona here kuti pataurwa nyaya yeupombwe? Haleluya. Asi ndoda kuti muone upombwe hwemweya, ndo hwandinoda kuti tisare tinawo nhasi. Haleluya. Pane upombwe hwemweya huri kuitwa nevanhu. Haleluya. Upombwe hwemweya ndoda kukuudzai, especially upombwe hwekuti unorara nemukadzi wababa. Haleluya. Mukuziva here imimi kuti isusu tiri kunzi tiri chechi yaKristu? Haleluya. Tiri chechi yani? YaKristu, handiti? Chechi yaKristu iri kunzi mukadzi wani? WaKristu, handiti? Saka panapa tese tinenge tiri vakadzi vani? VaKristu. Haleluya. Asi manje nyaya iri kuzoitika manje, pane vanhu manje, haleluya, vari kuzouya, haleluya, votora mukadzi waKristu voita chi mukadzi wake. Haleluya. Asi ivo futi vari vana vani? VaKristu. Haleluya. Mukunzwisisa nyaya iripo? Right. Muri vana vaKristu mese, ndibaba mufundisi vari panapa. Haleluya. Inini ndiri mukadzi. Saka pane pakuti muna Kristu, ndosaka mutoona kuti Kristu, zvinhu zvaKristu hazvimake sense, asi zvinomake faith. Haleluya. Tiri vana vaKristu, handiti? Asi on the other side tiri vakadzi futi vani? VaKristu. Haleluya. Right. Tiri vakadzi vaKristu kudaro, haleluya, ava baba ava vakatora chechi yese iyi, haleluya, vovaisa pasi pavo. Haleluya. Vovaisa pasi pani? Pavo. Akamboitaura kuna Matthew Kristu, handiti? Akati musaidzwa baba, nekuti baba venyu vari kudenga ndimumwe chete. Musaidzwa vatenzi, nekuti tenzi wenyu ari kudenga mumwe chete. Haleluya. Nemiwo futi musaedza munhu ari panyika baba venyu, nokuti baba venyu ndimwe chete ari chi Ari kudenga. Haleluya. Saka inini ndikamira panapa ndakuti ndini spiritual father venyu, haleluya, kureva kuti ndakutora mukadzi waKristu ndakumuita mukadzi wani? Wangu. Ndakutora mukadzi wababa ndakuita mukadzi wani? Wangu. Mukadzi wangu. Nekuti ndikatora vanhu vakasara vave pasi pangu inini, haleluya, kureva kuti ndabvisa chinzvimbo chababa kunofanira kunge kunani? Kuina Kune vanhu. baba. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Saka Amen. nyaya idzodzo idzodzo dzine Dzinenge dzave dzidziso dzakadii? Dzakatsauka. Dzakatsauka. Haleluya. Saka munoona manje dzidziso dzakatsauka ndodzo mbiriso iya iya yazenge kwakazenge aenda Pauro. Haleluya. Akazoenda pakunyaya yechi yembiriso. Haleluya. Dzinenge dzave mbiriso dzakadii? Dzakatsauka. Mbiriso iyoyoyo ikagara pachechi. Haleluya. Bundu rose radii? Raipa. Rashata. Haleluya. Sure. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Nyaya idzi dzaiitwa futi dziri paviri. Haleluya. Ndikatora murayiro waMozisi ndouya nawo muchechi yaKristu, ndikuitisa futi vanhu upombwe. Haleluya. Akaitaura paakambotaura nyaya yemukadzi, akataura kuti mukadzi kana achiri nemurume akasungwa nemurayiro wemurume, handiti? Asi murume wake kana afa asunungurwa pamurayiro iwowo, anogona kuchiroorwa zvake nemumwe chi, handiti? Achitaura nyaya yemurayiro, handiti? Kuti isusu hatisisiri pasi pemurayiro, handiti? Tave pasi pani? PaKristu, handiti? Kristu zvaakauya akatiwana, murume uyu anonzi Mozisi aiva akambovawana. Isu hedu hatitambobvira tawanikwa naMozisi, nekuti isu haititi hatitambobvira taenda pasi pemurayiro. Haleluya. Asi vai vakaroorwa naMozisi, vaIsraeri vakabviswa kuna Mozisi vakaiswa kunani? Na Kristu. Handiti? Eh. Saka kana makuzodzosera vanhu kuna Mozisi, haleluya, vave nemumwe murume anonzi Kristu pano, makuitisa futi vanhu chi? Upombwe. Haleluya. Amen. Makuitisa futi vanhu chi? Upombwe. Handiti? Kureva kuti makuisa mbiriso futi yekare iya iya. Haleluya. Dzokerai mutange pane nyaya yembiriso, baba mufundisi. Paanozotaura kuti pasika yedu yatakabayirwa isu ndiani? NdiKristu. Kristu. Pa7. Toitanga pa6. Pa7. Kuzvirumbidza kwenyu hakuna kunaka. Ko hamuzivi here kuti mbiriso shoma inovirisa bundu rose? Bvisai mbiriso yekare kuti muve bundu idzva, sezvamusina kuviriswa. Right, hanzi bvisai mbiriso yakare kuti muve bundu chi? Idzva. Haleluya. Amen. Tataura nyaya yekuti kune umwe munhu anoisa vanhu pasi pake, handiti? Anenge achiita upombwe nevanhu. Haleluya. Kune futi vamwe vanhu, haleluya, vanotora vanhu kuti vabate zvomurayiro waMozisi. Haleluya. Vari munyasha kudai. Haleluya. Vakuitisa futi chechi chi? Upombwe. Futi. Haleluya. Nekuti bundu iri rakare rinofanira kubviswa. Haleluya. Nekuti isusu, verengai kupedzisai ipapo. Bvisai mbiriso yakare kuti muve bundu idzva, sezvamusina kuviriswa. Nekuti paseka yedu yatakabayirwa ndiKristu Jesu. Saka ngatiite mutambo tisingaiti nembiriso yekare, Yekutanga. kana nembiriso yokushata nokuipa, asi nechingwa chisina kuviriswa chokururama nezvokwadi. Haleluya. Akatopere Kristu maoko. Haleluya. Saka mukuona kuti ataura zvinhu zviviri. Haleluya. Hanzi saka ngatiite mutambo tisingaiti nembiriso yekare kana nembiriso yekushata nokuipa. Mbiriso idzi mbiri. Haleluya. Pane mbiriso yedzidziso, poita mbiriso yekuipa. Haleluya. Ndosaka muchiona pa vanhu vanozoti kana chimurozoti haro kana muchiya kuzodya chingwa ichi, reururai ichi ichi. Haleluya. Asi mutambo watinoita isusu tinouita every time, handiti? Every day tinenge tichiita mutambo waKristu. Haleluya. Kureva kuti mbiriso iyi inofanira kutogara isipo patiri. Haleluya. Amen. Kureurura kwedu tinofanira kureurura every day. Haleluya. Tinofanira kuita inonzi stock check iyayi. Haleluya. Yekuti panovira zuva unofanira kuzviona kuti kubva parabuda paravira hapana here pawadi Pawatadzira pawarasika. Mwari. Motaurirana naMwari wako nyaya dzenyu, modi mugadzirisana. Haleluya. Ndosaka pakanzi tofanira kureura zvinhu zvedu every day. Haleluya. Pauro aitaura nyaya iyoyo akati nindotendeuka chi every day, zuva nezuva. Haleluya. Uchibva pane kumwe kubwinya uchiendeswa uchi pane kumwe kubwinya. Haleluya. Saka hanzi bvisai mbiriso yakare. Saka pane nyaya yekuti tinouya nepaseka iya iya, baba mufundisi, yakanzi iitwe vana vaIsraeri, handiti? Paseka iya iya touya nayo kuno. Haleluya. Toti isusu tinota kuita paseka. Haleluya. Imbiriso idzidziso futi dzakadi dzakatsauka. Haleluya. Saka isusu tanzi hatifaniri kuuya nemitambo iyoyo kuno. Haleluya. Kunoku kune takasirwa mutambo isusu wekunzi timedure hedu chi chingwa, handiti? Yatakanzi tigare tichiita izvi tichimudii. Tichimurangarira. Hanzi kana tichiita izvi, hanzi tenge tichiparidza rufu rwake kusvika adii hake, kusvika auya. Ndo mutambo wega watakasirwa nani? NaKristu. Haleluya. Asi mutambo iwowo angazotaurwa futi kunzi hanzi kana muchidya chingwa ichi, hanzi musinganyatsonzwisisa, munodyira kudii? Kurowa. Haleluya. Saka kana chichimedura chingwa, handi mukone izvozvo zvatikutoita izvi, tikutomedura chingwa. Haleluya. Saka tikazomedura chingwa cheshoko raMwari usina kunzwisisa kwakakwana, haleluya, ndiwo unodyira kudii? Ukanotora anonzani, Deuteronomio 16 yaite ndichitaura iye, wouya panapa, inini ndobva ndakuudzai kuti ngatiite mutambo wematumbu, ngatiitei Paseka. Haleluya. Kureva kuti tikumedura tisinganzwisise. Haleluya. Saka ticharohwa, ticharohwa. Haleluya. Tichadii hedu? Ticharohwa. Haleluya. Nekuti tanzi tinenge tichiita upombwe. Haleluya. Because tikatora zvikwambozisi tikauya nazvo muna Kristu, tikuitisa vanhu chi upombwe. Kureva kuti inini ndakamira panapa ndichikuitisa upombwe. Haleluya. Nekuti ndikukumedurai zvechingwa inini, handiti? Ndikutokumedurai chingwa, asi ndikukumedurai chingwa cheupombwe. Haleluya. Chingwa chisiririso, chingwa chakashata, chingwa chine mbiriso. Haleluya. Saka chingwa chine mbiriso chakanzi hachidiwi kupi? KuNew Testament Church. Haleluya. Saka isusu Pasika yedu yatakamirirwa ndiani? NdiJesu Kristu. Haleluya. Ndosaka ndichiti ngatitendei Mwari, tiitwe zvakanaka muna Jesu Kristu. Ndidzeiwo.